36. Ndomtewera kweseko nganziza kumusimbira ndotondera kundefera kamchenjeko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese ngowa dzese Shamari, ndinotondera Kalvari, ndofarira mtemo wake, ndodane tungamire, rudo rwake rakanaka, rwaereswa Jesu wanditungamira rwendo rwese ngowa dzese ari shamari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisengatye ndofarana Kristu pecho undosimbira ndichaona iye shamwari yepa Kalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese ngowa dzese iye ari shamwari ndinotondera Kalvari 285 Kone nzvimbo yakanaka pedyo pana Baba nzvimbo isina chitema pedyo pana Baba o Jesu munonori mwakatuma pasi mute swendeze Yesu pedyo kuna Baba 84 Tendanye Mwari Jehova imwe basi nekudenga kunzai Baba nemurumbwana nemudzimu unoyera Hymn of meditation, stanza 2. Unesudze nguwa unoda kubatsira musati siyetega diriko famba mdima dambudzo rino ya moyo
nozoneta watirwa vambeuya nditewe rekumusha. Turakutenda Mwari pazuva ranhasi nekutisanganisa kwaita pakunamata nekushumira kwatiri kuita uye zvakare nekuteerera kushoko raMwari. Mukati mezuva ranhasi takabata musoro wenyaya unotiwo hope in hopelessness, tariro mukati menguva yekushayikwa kwetariro. Tiri kuverenga Bhaibheri raMwari, shoko raMwari, kuti tiwane shoko ringatisimbisa mukati memazuva ekushayiwa tariro kwatiri kuita. Takapoteredzwa nenhamo nematambudziko akasiyana siyana, uye tine kurwadziwa nekuremerwa kwemhando dzakasiyana siyana. Asi mubvunzo mukuru uripo ndewekuti munguva dzakadai mungawanikwa here tariro mukati meupenyu. Romans chapter 8 verse 22 kusvika kuna 23 muchirungu inoti, we know the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. Not only so, but we ourselves have the fruits of the Spirit grown inwardly as we wait eagerly for the adoption of sonship, the redemption of our bodies. Mazuva ano Bhaibheri rikutiro nemhuka dzinogomera nesuwo tinorwadziwa nekuremerwa, takapoteredzwa nekuremerwa nemarwadzo anorwadza zvakakura zvakadaro. Saka mukurwadziwa umu tinayo here tariro? Inowanikwa here tariro mukati memazuva ekurwadziwa? Hanzi neBhaibheri panapa marwadzo acho akafanana nomunhu wakuda kunopona mwana, nemunhu wakuda kundosununguka. Kurwadziwa kune vanhu vaMwari kwakakura zvakadaro zvokuti kunoenzaniswa nekwamai vakuda kundopona. Mhuka navanhu tiri munguva dzekuremerwa. Tariro inowanikwa here mukati menguva dzakadaro? Takapoteredzwa nenjodzi kose kose, hakuna rusununguko from anywhere. Kana mhuka dzesango naidzo hadzina kugadzikana, asi tariro yedu yakavigwa mukuitwa kwedu vana, yakavigwa mukuadoptwa kwedu naJesu Kristu. Tariro yevatendi yakavigwa, yakapfekerwa muna Jesu Kristu. Ndiye tariro yeri mumazuva ekuremerwa. Pakuitwa kwedu vana ndipo kuitwa vadyi venhaka yokutenda kwedu, kugadzwa ushe hwekuva vana. Bhaibheri rinotiro kuna vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti ivavo vakwalifaye kunzi vanakomana vedenga nevanasikana vaMwari mukati memazuva ekuomerwa, mukati memazuva ekuchema, mukati menguva dzekutambudzika. Tariro inowanikwa here mukati menguva dzekushayikwa kwayo? Tariro tinoiwana kupi tariro mukuremera? Waroma chapter 5 verse 3 kusvika pana 5. Not only so, but we also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance. Perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Panapa Bhaibheri kubudisa pachena kuti mukati mekurwadziwa kwedu pane zvinoitwa naMwari, pane zvinogadzirwa naMwari
mukuremerwa nekurwadziwa kwauri kuita mwana waMwari, pandiri kuita mwana waMwari. Pane chinobikwa naMwari imomo. Hanzi chinobikwa naMwari musuffering iperseverance. After perseverance anogadzira character. Mukati mumashure mecharacter Mwari anoisa tariro yakakura matiri, and tariro iyoyi inoiswa naMwari matiri. Bhaibheri riri kutiro hainyadzisi, haitiise mukunyadziswa. Mwari anogadzira zvaanoda matiri. Kune muimbi anotiye, he is still working on me to make me what I have to be. Mwari ari kundigadzira kuva iye wandinofanira kuva. Saka mukati menguva dzekushayiwa kwetariro, tariro inowanikwa here? Tariro haitinyadzisi. Munhamu nekuchema, kukura kwetariro yedu kunovandudzwa. Mukati menguva dzekutambudzika, tariro yedu inovakwa. Mukati menguva dzenhamo, mukuchema, kutsungirira kunogadzirwa kwemhando yepamusoro. Karekta yedu inoumbwa mukati memarwadzo. Zvirwere munyika dzose, kufa kwevanhu pedyo nekure, tariro ingawanikwa here pakadaro? Mweya Mutsvene anotisesedza achitisvitsa pachimiro icho Mwari anoda kuti tive, nokuti tariro inogona kuvakwa mukati menguva dzekutambudzika. Aripo anotisimbisa mukushayiwa kwedu simba. Aripo anomira nesu, anotitsigira, anotisapota mukati menguva dzekuremerwa. Bhaibheri ratiro Mweya Mutsvene anogomera pamwe chete nesu. Mapisarema chapter 23 verse 4. Bhaibheri rinotiro, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff comfort me. David achinyora, ari kunyora panapa, achitiratidza kuti tariro mukati memupata imomo Mwari anoigadzira. Mwari anesu kutiperekedza mukati menguva dzekuremerwa. Mukati memupata imomo hatitye, nekuti Jehovha anesu. Zita rake anonzi Emmanuel. Mwari anesu. Ndimwari ane vanhu vake mukati memupata imomo. Haasiye vanhu vake vachifamba voga. Anesu mumupata. David atiye, kunyange ndikafamba mumupata womumvuri werufu, handingatongotyi, nekuti tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Zvakaipa ngazviuye, ngazviuye, asi hatitye. Zvinorwadza ngazviuye, ngazviuye hazvo, asi hatitye. Watinaye mukuru kuna Diablos. Tsvimbo yekuti rwira inenge iripo. Mudonzvo wake wokutitsigira anawo. Mwana waMwari, usatya kana kuvhunduka, nekuti Jehovha anesu. Imomo mumupata weCovid tinaye vanhu vachirwara, vanhu vachifa, mhuri dzichisara dzine nherera, asi Jehovha tinaye mumupata womumvuri werufu. Nemimwe mipata ichauya kupfuura iwo uno mupata watinaye. Tinoziva hatitye, nekuti muperekedzi tinaye Jehovha. Ane mudonzvo wekutitsigira, ane tsvimbo yekutirwira mukati menguva dzenjodzi. Ndiye uya asina hondo yaakarwa akakundikana. Ndiye tariro munguva dzemipata. Mimvuri yerufu izere, takapoteredzwa, tichifukidzwa nerufu. Jehovha anesu, ndiye tariro yedu. 2 Corinthians chapter 12 verse 8 kusvika pana 10. Bhaibheri rinotiro, 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me.
But he said to me, my grace is sufficient to you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight in weakness, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. We rely on God's power. That's why Bible kuti panapa ndakakumbira kuti Mwari abvise marwadzo aya kakawanda. Asi Mwari unotiye nyasha dzangu dzakakuringana wakadaro. Mukati mekushayiwa kwako simba, ndipo Mwari pari kukudzwa. Tariro yedu iri muna Mwari. Mwari kana achiudzwa bva zvakanaka. Kana zita raMwari chirumbidzwa zvakatinakira. Tariro yedu inoumbwa mukati menguva dzemarwadzo. Chiko chingatiparadzanisa netariro iyi. Waroma chapter 8 inotiyo, angave marwadzo here, rufu here, kwakakwirira kana kwakadzika, masimba, kusungwa kana kusununguka. Chiko chingatiparadzanisa netariro iyi. Paul anotiye hakuna, nekuti rudo rwaMwari rwakakura kwatiri, runoonekwa munguva dzekushayiwa kwedu simba. Tariro munguva dzekushayiwa tariro. Inoonekwa here tariro munguva dzino dzemarwadzo. Munoziva takapoteredzwa nemarwadzo asingataurike. Tinokuhuniswa mazuva ese, persecution inouya kwatiri nenzira dzakasiyana siyana. Asi tariro yedu ngaijarwe muna Jesu Kristu. Tariro yedu ngaibatirire pana Jesu Kristu. Tariro yedu ngaiite midzi yakadzika muna Jesu Kristu. Kutenda kwedu ngakurege kudududza mukati menguva dzekuremera. Tariro mukati menguva yekushayikwa kwetariro. Chiko chiri kutretena tariro yako. Chiko chiri kuvhundutsira tariro yako. Chiko chiri kutyisidzira tariro yangu. Imhuri here, vana disobedience, tinovimba nesimba raMwari wedu. Kusateerera kwevana mukati medzimba kunogona kunyudza tariro. Asi tinovimba nesimba raMwari, nekuti Mwari akatipa vanava senhaka. Patinotaura navo ngativimbei nesimba raMwari, nekuti hakuna anotsiurwa naMwari akaramba. Chiko chiri kutyisidzira tariro yako. Muchato here kusavimbika mukati memuchato. Tariro yedu iri kuna Mwari. Ndiye akadyara michato iyi. Painorema kana kutivhundutsira, ngatidzokerei kuna Mwari, iye muridzi wemichato. iCovid here, iCancer, HIV, diabetes, BP, nezvimwe zvirwere zvakadaro. Mwari murapi mukuru aripo. Tariro yedu ngairege kunyudzwa nezvirwere. Tariro ngairege kushayikwa panguva dzekurwara. Tariro yedu ngairambe yakamira pana Jesu Kristu murapi mukuru. Chiko chiri kutyisidzira tariro yako. Mabasa here kana kushayikwa kwemabasa. Apo vanhu vakadzidza mabasa achienda mberi achishayikwa, tariro inogona kupera. Anoziva kunobva zvekudya nezvekupfeka ndiJehovha. Iye uya anonzi kuna Mateo anopfekedza sango nemaruva akanaka. Ndiye zvakare anofidha mhuka dzesango neshiri dzedenga. Anoziva kukosha kwemwana waMwari.
anoziva kunobva zvekudya zvedu. Ndizvo tariro yedu ngairege kunyudzwa nekushayikwa kwamabasa. Tariro yedu ngairege kupera panopera mabasa. Ngairambe yakasimba pana Jesu Kristu, nekuti ndiye murambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Vamwe vanovhunduka kana chiremba wenyika ino ataura. Anotaura masarirwa nemazuva maviri. Chiremba anogona kuti masarirwa ne2 weeks. Asi tariro haiiswe pana chiremba. Tariro yedu inoiswa pana chiremba mukuru, the great physician anova Jesu Kristu. NdiJehovha utiziro hwedu. Tariro inowanikwa here munguva dzekushayikwa kwayo. Kuvana vamwana tariro inowanikwa muna Jesu Kristu. Takapoteredzwa nenhamo dzatinadzo, asi Jesu anoziva kwaachatisvitsa, anoziva chaari kugadzira matiri. Kutambudzika kunotanga tevere kusunungurwa. Israeli yakatambudzika muIjipita asi yakazosunungurwa. Tariro yedu ngairege kunyudzwa namatambudziko. Ngatitsungirire tariro inoramba ichishuvira zviri mberi. Tariro inoramba kunyudzwa nenhamo nekutyisidzirwa namatambudziko. Tariro muranda waMwari. Tariro hainyadzise. Tariro inogona kuwanikwa. Tariro inogadzirwa neni. Tariro unozvigadzirira ndiwe. Tariro muna Jesu Kristu ngairege kufa. Job chapter 19 verse 25. Bible notiro, I know that my Redeemer lives, and that in the end he will stand on the earth. Ndinoziva mudzikinuri wangu mupenyu, uye pakupedzisira achasumuka panyika. Job ari kutaura munguva dzekutambudzika, munguva dzekurwadziwa, asisina kana chinhu. Vana vafa, mukadzi amusiya. Tariro inogona kunyura mukati mesituation yakadaro. Asi Job ari kuti iye, ndinoziva kuti mudzikinuri wangu mupenyu, uye kuti rimwe zuva achasumuka. Ndinoziva nhamo ingauya, asi ndinoziva. Ndingabatwa nechirwere, asi ndinoziva. COVID ingandimomotera, asi ndinoziva. Ikonomi yedu munyika ingadonha, asi ndinoziva. Nhamo mudzimba, nhamo kumabasa, haisiyani navanhu. Bible inoti ndinoziva. Ndingarwara kusvikira murufu. Rufu rungamisidzana neni. Muchato wangu ungaurawa. Satani angandivavarira zuva nezuva. Mastages eupenyu anogona kuenda achioma. Ndichitarisira kuti zvichanaka zvinogona kutoipa. Ndichitarisira kuti ndichawana ndinogona kutoshaya. Ndichitarisira kuti ndichagarika zvinogona kutoramba. Ndichitarisira kunyaradzwa ndinotochenedzwa. Asi tariro iripo pamashoko aJob. Ndinoziva kuti mudzikinuri wangu mupenyu. Kurwadziwa ndekwanhasi, asi mangwana rufaro runouya. Mapisarema chapter 30 verse 5. Rima rinoudza kutambudzika, but joy comes in the morning. Mufaro unouya mangwanani. Ndinoziva mudzikinuri wangu mupenyu, uye pakupedzisira achaburuka panyika kuzondidzikinura. Nekuda paizvozvo tariro yangu haife, tariro yangu haipere. Ngairege kupera tariro muranda waMwari. Mukati memazuva ekutambudzika, tariro ngairege kupera. Mukati memazuva ezvirwere zvinorapika nezisingarapike, tariro ngairege kupera. Mukati mekudimbuka kwemuchato, mukati mekuparara kwedzimhuri,
vanhu vanofa nevanoverengeka, vasingaverengeki, vakuru navadiki. Tariro ngairege kupera. Nyika inongapererwa netariro, asi vana vaMwari vanosimudzirwa netariro. Nyika ingashayiwa chiedza mberi kweupenyu, asi tariro inotionesa ramangwana. Nyika ino hauzi musha wekugara. Naizvozvo tariro yedu iri pakuuya kwaJesu kwechipiri. Bhaibheri rinotiro anoenda kunotigadzira pekugara. Kana apedza achaburuka. Ndiyo tariro yevana vaMwari, yekuonekwa kwemwanakomana waMwari achiburuka kuzodzikinura vana vake vakabatirira patariro. Tichadzikinurwa rimwe zuva muranda waMwari. Tariro yedu netariro yangu ngairege kupera, asi ngaidyarwe muna Jesu Kristu. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, simbisai vana venyu mukati menguva dzekuremerwa. Tariro yavo ngaisimbiswe mukati menguva idzodzi. Patinotarisa tigona kose kusina tariro, ngaiwanikwe muna Jesu Kristu. Dziwirirai vana venyu mukurwara, dziwirirai vana venyu mumatambudziko. Vakuneta vasimudzirei. Rambai makabata sangano renyu mazuva ano ekupedzisira. Tariro yekuuya kwenyu ngairege kufa matiri. Tikomborerei nhasi namazuva anotevera, tirambe tiine tariro mukuonekwa kwenyu. Maita imi Jehovha, muzita raJesu tinonamata. Amen.